ndamwaukawe nemari yandakaofwa nambuya Porina kunzi kuwa amemre mukatamba-tamba nemuzukuru wangu Muvhonika. Ndinokupei kana kawaya cheko chera anozondipa bhuru here. Izvozvi magrosa akazara mumba mangu, kurorwa kwakaita mwana wavo Yuvhoni ndochesera Rusiya. Handichado kati muromo wangu maimaobve muromo wangu nyararawo kani seiko akutipisa muvhu. Handina nguva yekunoka geti, handina kana nguva yekunoka geti. Kochikona yambuya Porina Iwe maibura une guva iwe. Inini ndaita guva ripa Mwana yako yakaita sei mwana iwe? Kona yambuya Porina mukuya muchipopota adziko Kufamba uchimwaya nyaya yemuzukuru wangu yandakakutaurira kunhambo kumusika kupi zvese zvakafamba sei? Nayambuya Porina ndakambotaura chinhu here. Ambuya Porina ndiri kutoedza kubatsira muzukuru wenyu kuti adzokere kukuru mwake. Vanhu vazviziva sei? Vanhu vanofembera here? Iye muzukuru wanyu hatambe naRusiya here? Pamwe ndiye ari kufamba achiudza Rusiya. Zvaambotaura izvozvo muzukuru wangu akambomuona achibuda gedhi. Ati Rusiya anomboya panapa here nai mambuya Porina? Ambuya Porina musandidara. Maona munhu anobatsira ngirini Yuvhoni nyazotaura imushinga mamuona ambuya Porina taura kuti ndamuwana. Ndiri kubva pamusika pechikadzi ichi chitsvuku chekunaka maningi chisina murume ichi chepazasi apo icho ndaisvikira iriyo nyaya iwe weka Dudu. Nditapena Dudu ambuya Porina Dudu handimbomuzivi. Ndavasvikira vakamirana chihera iwe usade kundiita munhu wako kai. Nai mambuya Porina nachihera nditakatadza kutamba kubva paenda kucheguri. Wandikangamwa here? Ambuya Porina shuwa handina chandombotaura. Wandikangamwa here? Ambuya Porina ndinozokuzivai handina chandataura. Ambuya Porina ndoda kutobatsira muzukuru wenyu Yuvhoni. Ndoda kutobatsira ini. Handina chandombotaura chokwadi. Iwe vakutengere muromo wako zipi? Ambuya Porina chokwadi. Unokuwarira mahara ndiri kukutaura. Saka ambuya Porina ndinotadzera kushandira muzukuru wenyu. Ndatiziva zvokutaura nemuromo wako uyu. Handina chandataura ambuya Porina. Utaura chokwadi musandidaro. Tinobatsirana ambuya Porina. Ende mari yandanga ndichida kukupa uchamubatsira mahara kuripa makuhwa ako. Ambuya Porina chigarai pasi kana usandigadzike pasi. Usandigadzike pasi. Kwema muchienda kunoona ana Dudu mamuchinotsa gere. Ndanga ndichida kunotenga madomasi pamusika. Kusvika vanhu vari bhizi kana kumbondiona. Ndo nyaya village rinorese. Raini rinorese ndo nyaya. Haasi kutaura here kuna Muvhoni wacho. Ambuya Porina saka ndoita sei? Inini handipenge bava zvinzwa. Iwe handiwe chete munhu uri kuziva nyaya iyoyi. Ende pamuromo pako apa pamarwe nenhunzi iwe. Unoremerwa kutadza kugara nechinhu muhana wakaita sei iwe. Ndosaka uchigara uchirohwa nemurume nokupisa poto. Ambuya Porina ambuya Porina wapa makutofamba muchitaura kuti nini tunopisa poto. Unopisa poto nokuda nyaya. Ambuya Porina chigarai kani tidike tichitaura. Ndigare pamba pemunhu ane guwa ini. Saka ambuya Porina kana kupemwa mushonga wekuti anozora kamwe. Handichada. Saka muchada tadzokera kumurume wacho. Wakawanda vanhu vanobatsira vanhu handichada. Ende akandiudza kuti anoenda paGoogle. Achazviwana paGoogle. PaGoogle? Google inonyapa ambuya Porina. Google anotaura chokwadi. Ambuya Porina ndakwedza kubatsira muzukuru wenyu adzokere kana ambuya Porina. Regera zvako shamwari wandigumbura. Ambuya Porina makutoenda adzokei kani. Ndibate unondizadza korera. Ndibate. Wakadonhedzerwa. Shiri yatobhururuka. Ndachiri. Ndichaita sei manje nini apa ndakavimbiswa bhuru. Ndichariwana kuchera atori tsvari zvake kamukunguru njeka hove kasina muto. Apa ndazvikanyira ini. Zvimbondinetsa ini. Ini ndinorapa kai. Handikatsika kambuya kachembera apa. Katsika kapo. Ndinokanokora tsoka kanodzoka pano. Zvinombondinetsa. Kanoswera pakadzoka. Handi ndinorapa. Kari kupadzoka ambuya Porina pano ndokarapa ndopa ndichamugadzirira mwana wake. Ndezvako izvo. Tsinga. Kumbe iroro riri kutominyuka chete.
inini ndatombonzi iyo mari apa ndizvawo izvo. Kari kupadzoka kanongutemba nauroya anofunga kuti nandiroya. Ini ndinotoroyesa kupfuura ivo manje. Ini ndinoroya ndichipinginura ndichiroya ndichipinginura. Ndodyire pini? Ndotedza kudya mari yenenda inobva asi muromo wangu maimai.